Zanu PF Youth League yajamuka muri Zimbabwe. Tsamuza kuti mutungamiri wenyika vaIdhi Mnangagwa naenda wigira pana banda akatara masvika kuti ari kuzostepa down muna 2028. Atsakona kumasvingo vari kuchanda the slogan kuti 2030 Idhi yanenge achiri kutonga. Handitika takuona kuti izvezvi Youth League ava kumacha, ava kukambena for Idhi Mnangagwa achiti hapana kwaanoenda. Idhi Mnangagwa takutomanikiza adzoka achitonga. Achiperi mushe muri Zimbabwe amene kuti zviri driven nani, zviri kupushwana. Sabenda mashoko abuda chinyogwa na the news box ndipo subscribe like on the bell icon. Tinda pendo pawanyora vachiti Zanu PF Youth League and senior party leaders are currently intensifying campaigns for President Emerson Mnangagwa to hang on to power, onto office beyond his 2028 constitutional term limit to 2030, despite his recent remarks that he will retire when his second term ends. The issue is characterized by cutthroat succession, jostling, internal power struggles and political deception. Asiperi mushe muri Zimbabwe takuona kuti aiwa pane zvinhu zvirike kana force iri kupusha kuti aiwa vati Idhi Mnangagwa ngarambe akarambira akabatira power. Notoona kuti nyangwe samuza kuti VP Chiwenga ndiye angatifanira kutora chigaro, asi ona kune vanhu vakaita sana Mutsvangawo vanouya vachiti aiwa VP Chiwenga vanokwanisa saka tiri kuona kuti chigaro ichi chiri kutonetsa. Saka tiri kuona kuti aiwa Youth League iyi iri kutoita chitokamirira Idhi Mnangagwa kuti ngarambe ari pakutonga. Munoti chiinazvo izvi? Pinai comment section medu mutudze mafunguro enyu, musangano subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.